Iyo ndiyo past inenge ichinzi nemamwe mabenzi evarume haina basa. Chikuru rudo. Chamusingazivi ndechekuti rwamunenge muchiti rudo harwusi rudo, asi i-experience inonga yane munhu yekuhendla varume vakawanda. Anenge akugona kufadza mutengi, iwe wofunga kuti wapuhwa rudo. Bank Taylor unogona kufunga kuti ane rudo newe until wazotora loan. Windy unogona kufunga kuti ane good customer care until wazopinda mubhazi, ndo paunozoona mahwani acho atanga. Chamusingazivi ndechekuti vasikana vamuri kuroora vakavhurwa nekutambiswa ava kuchikoro ndo vaitozikanwa nekukwezva nekutanga varume kuti varare navo. Ende usafunga kuti shavi iroro rinopera netumombe twaunenge wabvisa itwotwo. Usafunga kuti mamariji ese aunoona ari kuputsika achangobva kutanga aya, vanhu ivavo pavakasangana vanga vasina rudo. Rudo vanga vatori narwo, asi vakafuratira iwaya mared flag aya ekutora munhu ane past nemabond nevamwe varume. Inini manje wondiudza kuti chikuru rudo kwakuenda kunopfugama, kuroora, kubvisa mombe pamusikana wekuburukirwa nevakomana vemumastreets. Endotarisa cheap quality yevarume vakamubvisa umandara, kumira paauta uchichata nemunhu ane buri rausingazive kuti rakapinda varume vangani, kwakuti irworo rudo. Kana rudo rwacho ruchikonzera kupusa kwelevho iroro, itai mega. Iwo unofunga kuti munhu akaita zvinhu izvo nemukadzi wako vakasangana vanotadza kuzviita, chance yekuti vazviite iri above 60%. Saka kugambula nelife kwacho unenge uchida kumbogambula based on rudo rwupi runoshamisira rwawapuhwa nemunhu iye. Rorai henyu vasikana vakamboshandiswa ava muchifunga kuti rudo, muchazozviona henyu kuti harwusi rudo asi i-experience yekutamba nevarume vakawanda. Ende paachasangana nema-ex ake votanga kuita zvinhu zvavakamboita vasati vasangana newe, uchadzidza zvakawanda kuti hauriske life based parudo runouya nemahori.